eri tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadii mukoma, ndisireiwo mugroup menyu, ndiri kutsvakawo mwana wekuchengeta, ndiri kuno kumasvingo, ndava nemakore ndiri mumarriage, asi nhumbu yakaramba kusvika ndazonyepedzerawo kunge ndine nhumbu. Zvino ndiri kutsvaka asingadi hake nhumbu yaanayo oro mwana achangobva mukuzvarwa. Hide me please, nekuti kungafiwa. Vedare iyo ndiyo confession yavahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashi, please post for me. Nyaya yangu is Haiti. Inini ndiri mukadzi ane 40 years. Ndakapinda mumba muna 2009. Ndine vana vangu vatatu. Murume wangu haana kumbobvisa kana tsvakirai kuno zvayo. Dambudziko riripo nderekuti anondi abuser emotionally, anotaura zvaanoda zvinondibata mumwoyo wangu. Each and every time paanopopota anondiudza kuti enda kumba kwenyu. Haazezi kundidzinga pamba, chero usiku anokwanisa kundidzinga ndobva ndaenda ndonorara kumaraini. Izvi zvakabva zvauraya mafeelings angu. Bonde naye handichadi zvachose. Iye ari kuona sekuti ndine problem yekusada kurara naye, but ndiye akatanga. Ndinotonzwawo kuda kurara nemunhurume, asi kana ndikafunga mashoko ake anotaura, zemo rose rinobva rapera. Sometimes ndinotozvibata kuzasi kusvika ndapedza. That way I feel much better, but at the same time ndinotodawo penetration iya yekuti kana vanhu muchiita bonde ndinombofunga kumuhwirira kana kuti ndimbotsvaka murume wandinongorara naye once or twice a week. Zvahabhi ndongoitawo zviya zvemutemo. Kana ndikaita sekudaro ndinganzi ndakanganisawo here vedare, kana kuti imba yacho ndikangobuda hangu zvinenge zvakaipa here, ndobva ndangozviitira life yangu ndiri ndega. Sometimes pose paanopotsera mashoko anorwadza, that same day anobva atoda bonde. Inini ndazvitadzawo, ndiri kukumbirawo help. Ndomusiya here kana kuti ndongoita zvekumuhurira ndiri mumba imomo. Zvakangoma hazvo vedare. That was a message yatakatumirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please let us try to assist here in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please hide me. Inini ndiri musikana ane 19 years. Problem ndeyekuti ndanetswa nebonyora. Ndinogona kutoti handichazvidi, but I end up ndava kutoona porn ndatotanga kutoita bonyora. Mind you, I'm still a virgin, handise ruoko mukati, ndinenge ndichingotamba nebinzi chete. I know vamwe vachada kuziva kuti ko izvi ndakazviwana kupi. Ndakangozviwanawo pamaporn videos, umwe achiita sekudaro. Ndinokumbirawo rubatsiro kuti ndingarega sei. Vanotuka henyu, but remember kuti vamwe venyu mutori nevana vasikana. Vedare, that was a message yatatumirwa nemwanasikana uyu. Please let us try to assist here in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii help me. Inini ndawa nekurariwa kuhope vedu we. Imba yaramba kumira. Yekutanga ndakasiya murume iyeye airova kwete zvekutamba, achihurira pameso pako, aitiza pambedha achivata pasi. Nguva ya June iya munhu aitora ma 2 liters 6 obva avidza mvura ovata akamubvumbatira kusvika kwaedza. Ndakabva ndamusiya ndikazosanganawo neumwe. Manje uyo harovi asi anokutiza usiku wavata unopepuka kuma 1 munhu musina, odzoka kwaedza hake. Apa handichazivi ndodii kuti ndiende kumba kuvabereki. Vabereki vedu vakafa, vakasiya vasina kuvaka. Apa tingori 2 chete. Ndinorota hope dzinotyisa. Ndinotsvakawo vanobatsira vedu we. Dambudziko remba ndoona sekuti ma-spiritual husbands ndatambura nawo vedu we. Ndoda rubatsiro rwenyu. Vedare, that was a message yatakareceiva ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please let us try to assist here. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chiso changu. Inini mukoma Nashi, I am a woman who is only aged 27 years. I am married, I have a 1 kid. Ndinogarawo muWestern Cape, but I have this secret that I have been keeping from my husband. Chakaitika ndechekuti
ndechekuti pandakapindawo muCapetown I was still only 20 years old. Ndakauya ndikabva ndatanga kugara nevamwe sisi vangu, saka I started to date this Nigerian guy. Munhu uyu aigara achingouya achihave his lunch pane imwe restaurant yandainge ndichishanda at that time. Ndokubva andinyenga ndikabva ndatanga kudanana naye against my sister's wish. Nguva yese yandainge ndichidanana nemuNigerian uyu handina kana kumbogara ndazvinotisa kuti aipota achiti pose patinenge tichinwa, inini zvangu ndiri munhu wekuti handina kumbogara ndaita take in alcohol before zvinhu zvese izvi zvazoitika. Ndakazotanga kunwa doro nekuda kwekuti ndainge ndatova a drug addict, but I just want to thank God kuti ndakakwanisa kuzorecover ndikabva ndazoendeswa kurehab. So what you'll do is that whenever we'll be chilling, iye aipota achindisira madrugs mujuice. Inini I only realized kuti panapa ndatova munhu ari addicted, because there were sometimes yekuti ndainzwa kuti panapa ndiri kupindwa nechando ozoburitsa madrugs aya. Most of those drugs ainge atori mahard substances, tobva tamamelta toita zvekuzviinjecta. We went on like this for a couple of months. Iye aitondikurudzira kuti ndipote ndichitora madrugs, because in his apartment madrugs awa aingogara akazara everywhere. Ndisati ndava addicted zvinhu zvese izvi zvokuti anodhila nemadrugs aigara achingozvivanziridza kwandiri. Ndaiti kana ndikauya kumba kwake ndospenda weekend naye hapana kana chandaimboona. Ini ndaingoziva kuti munhu anoita zvekutenga motikari achitengesa, but ndaisatoziva kuti motikari idzodzo dzaanotenga achitengesa yaitova way yekuti akwanise kuvharidzira mari dzavanowana dzemadrugs. But pandakazova addicted ainge atova munhu wekuti aitokata madrugs acho pamberi pako. Dzimwe nguva ndaitofamba naye tichinodeliver madrugs iwawo. I was so addicted zvekuti kumba nasisi vangu tainge tava kusatombowirirana zvachose, because she could not understand my behavior, kuti behavior iyi yandainge ndava kuita it was a behavior yemunhu ainge atova addicted to madrugs. Ndaiti kana ndikangowana mari mumba, at that time amai vangu vainge vachiri vapenyu, saka vaiva nedambudziko rekuti taipota tichivatengera mapirits kuno kuSouth Africa, tobva tavatumidzira mapirits iwawo. Mumba paitova nepaposition pekuti taigara takachengetedza mari yekuti inofanira kuzotengera amai mapirits. Mari iyoyo mukomanashe ndiyo yandaizopota ndichiba ndoenda ndonotenga madrugs. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikaba mari iyoyo, if I'll be the last person kubuda mumba, ndaibva ndapretenda sekunge ndakanganwa makeys ari padoor, so that sisi pavanozouya I'll have an excuse yekuti ndakanganwa makey padoor. Pandazodzoka ndabva ndaona kuti makaradi anga atopinda mumba akaba mari. On many occasions taitoti kana ndiri palunch paya inini nemuNigerian wangu taibva tatodriver tobva tadzokera kumba, then we'll pretend as if paitika break in, tobva tatora TV kana firiji kana mimwe midziyo inenge yakakosha tobva taenda tonotengesa, and we'll use that money to sponsor my addiction. Sisi vangu vainge vava munhu wekuti vaingogara vakatama each and every month vachitiza mabreak-ins vasingazive kuti ndini ndainge ndichiorganiza mabreak-ins iwawo nemuNigerian wandainge ndichidanana naye. Takaita I don't know how many years inini nasisi vangu tisingataudzane. Even pandakazoendeswa kurehabilitation sisi vangu vainge vasingatombozivi kuti ndiri kupi. Vakazotoita zvekutoudzwa kuti taona munin'ina wako ari mutown atova street kid, ndipo pandakazotanga kutaudzana nasisi vakabva vanditora tikatanga kugarisana zvakanaka. But at that time I was clean, ndainge ndatorapwa ndikatoita right. Ndisati ndaendeswa kurehabilitation sisi vangu vakazosvika pakundidzinga mumba ndikatanga kugara nemuNigerian, because ivo vakazoita zvekuseta a trap. Vakanyepedzera sekunge vainge vachisevha mari, vakandiudza kuti munomu mune mari inosvika 20,000, so make sure kuti zvako zvezve zvaunoita zvekupota uchisiya padoor wasiyana nazvo, nekuti mari iyi ndiyo yandiri kuda kuti tizoshandisa patinoenda kumusha. On that day randainge ndaplana kuti ndipo pandichazoba mari iyi ndobva ndatiza either ndoenda ndonogara nemuNigerian iye kana kuti ndonogara neumwe classmate wangu ainge akandiudza kuti she is now staying in Johannesburg. Ivo sisi vakageza vakapedza vakapfeka uniform yavo vakatosvika pakundibvunza kuti nhasi kasi muri kuenda kubasa kana kuti hamusi kuenda kubasa. Ini ndainge ndingori busy ndichizvikama vhudzi rangu nemake up. Ndikabva ndavati sisi fano kufambai, ini ndinokuteverai. Ivo sisi vakatobuda ndikatovaona vachipinda mukombi, but handina kuziva kuti vakangoti kombi iya yati fambei ndokubva vaburuka vakabva vadzoka pamba vakapinda mune imwe
neimwe room yevamwe vainge vachiloja pasame imba ipapo pataigara. At the same time inini ndainge ndiri busy ndichivhendenyura everywhere ndichitsvaka mari iyaya, but handina kana kumbogara ndasangana nayo. The only money yandakasangana nayo iri mumba, it was 1.5 yainge iri muhandbag rasisi. Dambudziko rangu rainge richiitika at that time when I was still addicted nderekuti ndaiti kana ndikangosangana nekasituation kaikonzeresa kuti ndiite stress kana anxiety, ndaibva ndaita dzimwe hasha dzainge dzisina kana control. Mari iyoyo yandainge ndawana iri muhandbag rasisi ndakatomboisiya, but because of the stress level yainge yakwidzwa nekuda kwekuti ndainge ndashaya mari yandaifungidzira kuti irimo mumba, ndakabva ndatora mari iyoyo ndichida kunotenga madrugs. Zvekuenda kubasa ndainge ndatozvikansela. Ndakati ndichingonobuda mumba ndokubva ndatodhumana nasisi nemamwe maloja atainge tichishare nawo that same house. Sisi out of anger vakabva vandidzinga, ndikabva ndafonera muNigerian uya ndikamuudza kuti pandiri panapa I only have 1500 rands, saka ndafunga mukuku zvangu wekuti ndinge ndichienda kunogara because I cannot afford kuti ndinge ndichinogara kunodhura. Iye akabva ati mira ipapo ndikuya kuzokupika. Ndokubva auya akandipika apo, ndokubva anditorera 1500 rands. Zvaainge ava kuita ndezvekuti aiti kana mwedzi ukapera ainditorera mari yose. Chaaingondipa itransport money, dzimwe nguva ndiye aitondiendesa kubasa obva andidzosa. Handina mari yandainge ndava kukwanisa kubata mumaoko angu. Akazotopedzisira ati murungu wako unofanira kunge uchimupa account yangu because inini ndainge ndisina account at that time. Murungu ainge ava kunetsera kuti ndakuda kunge ndichikupai mari dzenyu muaccounts, handichadi kukupai masalaries in cash. Kuti ndivhure mukuru ndainge ndisina passport, kuti ndinge ndichikumbira kushandisa mukuru yasisi tainge tava kusatombotaudzana zvachose. I ended up ndava kushandisa bank account remuNigerian uyu. Hapana kana sendi randainge ndava kupiwa mukomanashi because aingoti at the end of the month obva atanga kukalkulatera mabills emadrugs anenge achiti ndakakukweretesa. Zvese zviya zvekuti munenge mashandisa madrugs acho muri mose aisambozvikaunta, ende munhu wekuti ainge ari violent zvisingaiti. Aingoti kana ukaita mistake waitoona wava kurohwa, ende kurohwa kwacho kwainge kuri kurohwa kuya kwekuti aitoda zvekukuuraya. Because of the pressure yaainge achindipa yekuti mari yandinowana at that time ndainge ndichingowana 4500 rands ndisingakaunti mari dzematips. Mari yese iyoyo aingondiudza kuti yaperera kuchikafu nemadrugs, saka ndakazopedzisira ndava kuba dzimwe mari dzematip nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana parestaurant ipapo kusvika ndazoita zvekudzingwa. The day randakadzingwa akabva andiudza mashoko ekuti I cannot stay with you kana usingashandi, you have to make another plan. Ndakambozama kutsvaka basa but ndikabva ndashaya basa zvachose. Mukomanachi kana ndikarangarira upenyu hwandakararamiswa nemuNigerian uyu ndinombochema, but ndinosvika pakuzozvinyaradza ndega because wekuti ndikwanise kuudza nyaya yangu iyi apatomborina. I don't even trust some of my friends kuti ndinge ndichivaudza zvinhu zvese izvi zvandakasangana nazvo. Worst of all my husband, kana akangogara aziva kuti izvi ndizvo zvandakasangana nazvo inini naye tisati tazopinda mumarriage, I don't think kuti anokwanisa kuzoramba achindida like the way yaanondida because iye anongozviudza kuti akangotora munhu ainge ari innocent. I was so addicted zvekuti maNigerian awa vaiti paya pavanenge vari busy vachikata madrugs avo pamacoffee table, paya pavanenge vapedza ndaizofamba ndichinanzva macoffee tables iwavo because iye kana ndisina mari aitondinyima madrugs. Most of the time ndaigumisira ndava kuita mawithdrawals zvekuti ndinenge ndichingobvunda ndichinzwa kupindwa nechando. Sometimes I'll even collapse zviya sekunge munhu ava kutopinda mukoma, ndipo paizondi-injecta nemadrugs. Kana ukazopepuka it's either aibva atanga kukurova achiti uri kuda kundifira uri mumba mangu, enda unofira kunze uko. muNigerian uyu akatanga achindichinjanisa iye neimwe shamwari yake vangori 2. At that time it was far much better because unongozviudza kuti ndiyo condition yandasangana nayo, but vakazotanga kundichinjanisa zviya zvekuti sometimes 5 men would come into that house. Apa vese vanenge vakadhakwa, vamwe vacho vanototi kana vapinda mumba vaibva vaburitsa mapirits aya esex vobva vatanga vakunwira mapirits iwawo vokuchinjanisa vari 5 even vari 4. Mukomanashi it was so painful because vaisangana newe pabonde until you are dry, zviya zvekuti unenge wakunzwa kuti now ndava kurwadziwa, and ivo vanenge vachida kuti
uvarakidze kuti you are enjoying everything that is happening to you. Zvese izvi mukoma ndakazviitira so that I can get another shot of drugs, but I am thankful kuti Mwari vakaramba vakangondichengetedza, because muNigerian uyu paitombouya vamwe vanhu vanenge vaine macameras vachiti vari kuda kunditora mavideos ndichichinjaniswa nevarume vakasiyana siyana, but iye he was so against that idea. Zviya zvekuti deep down in his heart aimboita achindinzwira tsitsi. Ndakapedzisira ndava kutengeswa muviri wangu just like a commodity mukomanashi, but izvi pekutanga ainge achizviitira pamba pake, because pamba painge achigara paigara maSomalia ainge akawanda, saka most of the nights ndaingonzi enda murumu yakati, obva watoenda unoona kuti muSomalian iyeye already anenge akatoshama ari mubhedha, and you'll just understand as a woman kuti zvatovapo panapa inini ndava kutoprostitutwa. Mari dzose dzandainge ndararirwa nevarume vose ava vandairara navo, either vaingomupa mari iyoyo straight into his bank, kana kuti aingoitirwa ma-e-wallets achinocollecta ma-e-wallets iwawo. Iye aingondiudza kuti you are paying for your drugs. Mamwe madrugs acho ndaizotoita zvekubhadhara anenge ari ezvikwereti, anenge achikudza kuti last month wakashandisa madrugs emari yakati, saka aizoti either you're still owing me 2000 kana kuti 3000 rands each and every month, unenge ungori behind on your payments. I never had any money. Zvese ndaingoitirwa naye, even kutengerwa masanitary pads ndiye aitonditengera, because inini I couldn't even afford to buy anything on my own. Ndakapedzera ndava kuitwa zviya zvekuti aingondiudza kuti geza kana phone call ikapinda pafoni pake, obva ndiudza kuti pfeka zvakati zvakati. Ndikapinda motikari aibva aenda obva anondideliver, either munhu anenge andigamuchira anenge ari muIndian kana kuti varungu, especially vaya vechikuru, obva atoita bonde neni. I still remember this other day munhu ainge andibhuka aiva murungu. He was so old, maybe zvekuma 85 kana kuma 87 ikoko. Pandakapinda muroom ndakanyatsoona kuti ya munhu uyu asakara nekuchembera, and that old white man akaita zvekundimanikidza kuti ndinge ndichiyamwa nhengo yake. Nhengo iyoyo mukomanashi yaisatarisika zvachose. Ndakanzwa mwoyo wangu kumira, ndakamuyamwa nhengo yake, but misodzi ichingoyerera pamatama. That is when I realized kuti upenyu hwandava kurarama hausi upenyu unokwanisa kundisvitsa anyway. But dambudziko raiitika nderekuti when I am high on drugs ndaibva ndakanganwa zvose, but madrugs aya paanombobuda musystem ndipo pandaibva ndatanga kufunga situation yangu. Iye muNigerian uyu andizive kuti pfungwa dzangu ainge achidzicontrola sei, because whenever I would complain kana kuti mumwoyo mangu ndikatanga kuplana kuti I have to run away from this man because he is messing up my life, ndofanira kudzokera kumba kuna sisi ndivaudze zvese zvaari kundiita. Iye aibva atanga kundinyengerera obva andipa another dose of drugs, then I'll just numb away the pain. Zvese zvekutiza ndaibva ndatombozvikanganwa. The only lucky break that I got is uyu muNigerian uyu akazozama kuita zvaainge andiita pane umwe muXhosa. Ivo vaitova vanhu vaitodanana, saka he was trying to push me out of the house so that atange kugara nemuSouth African wake. Then akabva amuspika mudrink rake, vakabva vasangana naye pabonde vakawanda. Iye akabva azviziva ndokubva anomumhangarira. Lucky enough, the day when he kicked me out, that is the same day rekuti akabva areidwa ndokubva asungwa. Inini ndakazongonhongwawo ndokubva ndaendeswa kurehabilitation. From there I was supposed to be a state witness. Ndo zvakazokonzeresa kuti nditize ndinge ndichizvigarira zvangu mustreet, because ndakatanga kufunga kuti izvezvizvi ndikatanga kuita state witness ndichienda kumakoti apa handina mapepa akakwana. Then I just opted kuti kana ndichizofira zvangu mustreet zviri nani kufira mustreet ndiri street kid than to rot in jail. Ndipo vanhu pavakazosangana neni vainge vachindiziva ndokubva vazoudza sisi vangu. Sisi vakauya vakanditora ndikabva ndatanga kushanda zvekare. Mukushanda ndimo mandakazosangana nemurume wangu. But this situation of mine yekuti ndakatomboita street kid ndakachinjaniswa nevarume vakasiyana siyana. Murume wangu wandigere naye mumba, wandakazvara naye mwana wangu, haatombozvizivi. Mukomanashi, please don't post my voice. Itaiwo zvekuposta. I am in fear yekuti munhu anokwanisa kuzorecognize voice rangu. Ndatenda.
Vedare, that was a message yandakareceiva last night as a voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. I don't know kuti should she tell her husband about everything zvakaitika in the past kana kuti vongoti what happened in the past must remain in the past. Please let us talk about this issue in the comment section. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.